Sim.
Deliverance Day. Suara tesa parutivi. Kuna avo vajaira kushandirwa. Tisha kushandira imangwana. Nokuti variko vanda kushandigwa. Havadi kushanda vega. Zino tachi vunza na tili watatu tikati kwa zino chinganeza chii. Vashandi tilipo. Vashandi rugivaripo. Achise tae zuha. Kwa odineta wari vumira. Kutikungo vaku seni. Chipata pata. Kushandira wani. Kusika maneru. Tinenge tine three powerful segments. The deliverance. Yegu sen. Ichirova abaute. Kukosha kumuna matu. Revival through prayer. Yepa divine. Ichirova kunyuru kwa. Kuvama tope. Yema uro tobata. Sakawa nzika za usiku. Wanda wanda kushandi kwa mangwana. Hallelujah. Sakatoma mwana. Hati siku so kushandi na Yesu. Pane mushandi. Anonzi cheso. Aka mushanda. Auja shandu kuyishwe. Hanga kundi kani mushanda munu. Ya kashanda nikayese in 6 days. Urumunu wani unoshandwa every Sunday ku ground. Diana anoshanda usingaperi. Wangu wanino siva 6 days nika ya rongetwa. Ana kutokorora. Ishavi wani unoshandwa ku stadium every Sunday. Rinoshandwa ni wangu Jehova. Rindo za chese roparitza sarichio. Uya mangwana. Ndi mangwana kwete nasi. Mangwana. Kama kungo wa Jesu. Noa isi pivano, andina pibuka,
handina chikafu chekuvapa vaisei kwenyu kune nzvimbo yekugara nezvekudya ndiJesu pamuchinjikwa amen. Kutsiva ndekwa Jehovha. Kutsiva ndekwa Jehovha ndomusoro nyaya tinawo panapa. Hama dzangu ndoda kutenda idishuwa ndikutendeiwo cheche yepano. Ndinoreva imi mese vanokemba pano nemunamato enyu. Hallelujah. What a powerful congregation. Last night I saw people all over the place praying. And the moyo wangu nikati zvinoita chete. Nemunamato hazvikoni. Ukaona uchibva musasa muno uchidzokera kumba kunorara. Womuka wodzoka wodzokera. Vaonona vachisara vasina kushedzegwa kuti vasare. Unaone problem. Tsvakawo musi waunosarawo muno una mati uudze Mwari kana usina nhamo namatirawo isu tinatso nongoti Mwari yoone kamurume kayakapfupi kana iwe wakaguta namatira isu ezvaro unenge watibatsira uri kuvimbisa here asina kumbonamata tikubva nhasi chindamedi ndomboona ukamukana pano muno mukati kwete kumusasa muno simuzorokurwa kotona. Alright, note. Ngazviitwe nekuda kwaMwari kuti tikomborerwe tawane nguva yekunamata. Panapa tine nhaurwa yatinotokumbira kuti dai tingapedzawo zvakanaka. Tisina kuvengana. Nekuti mazuva achipo. Achipo kwazvo. Zvino ndanchi kuzivisai zvakare kuti kupakura ndisinda bika. Kana mutsvaka abika mozodzoka manheru kuda anenge apano pandambo wapapakugwa kuseni ndambo bvunza kuti kuti muchine chasara here mugwaku unenge warova kusvika pasi asi padando simuka ndaona madzimai namata pakona ndikapinza spunu ndikawa ikona muzere haupedzi izvozvi. Nyangu tikapedza viki nhatu tiri pano haupedzi muzere kapura charite totokokota kana taponeswa amen. Bata haupindi nokuti kutsiva ndekwa Jehovha. Jeremiah chapter 11 verse 20 ivhesi yataverenga inotungamirira mama vhesi achaverenga. Tichidzidza chidzidzo ichi chinova chidzidzo chinokosha revival mukati memagariro edu mukati mechurch magariro edu mukati medzimba ndoo yachatarisa pamusoro pai pone reformation. Reformation from caterpillar to butterfly kubva pagonye kudukunya rakarara bhururuka zvoreva kushanduka chaiko zvekuti ukasangana ne butterfly haunga fungiri kuti rakamboita gonye ndoo kushanduka chaiko ikoko. Verse ya 20 inoti chinyi ungoedzokorora tiwane kuparura nyaya yedu. Jeremiah chapter 11 verse ya 20 verenga mwana wacho. Asimi Jehovha wehondo. Asimi Jehovha wehondo. Imi munotonga zvakarurama. Imi kutonga kwenyu hakuna mhikisi kwakanaka. Munoidza itsvo nomoyo. Kana moitsa munoidza itsvo nemoyo. Ndichaona kutsiva kwenyu. Ndichaona kutsiva kwenyu. Nokuti ndakakuzarurai mhaka yangu. Nokuti ndakakuzivisai nyaya dzangu. Kavaraka ndimbotaurawo vanhu vaMwari ndimbotaurawo. Ndimaka ndinisa kuchikoro muno handingazvikwanisi nambotaura chiHebheru ka. Ndichibva kusolusi zvingadaka vanhu vaMwari. Munodaro muchi. Muchiti pane zviripo hapana chihebheru zvitsvimbo pane zvonyogwa paya zvitsvimbo zvinongokrosa hapana kana nyaya ndaiti pane zviripo zvaingoti chihebheru chihebheru kana regai muwe kavare kari apa kanotaridza kuti varari kuti
revenge. Riara tunongo taura. Harisi wara rechikati. Iwa wara rechume. Nokuti kuchihebe rune kuchigiriki. Mavarano isiwa. Muchikati kana chirume kana muzumu. Things. Female or male. Sakabara iri riri. Umu iwa wara rakafane kuti simbarashi. Simbarashi. Aungari piku musikana. Unoni paku murume. Kune wana nozo kutumiza. No mwa kuti ruarashe kumurume hakaita zeni. Ruarashe makiwa aywa. Mbapane masitia chikati. Mawiseka onomari. Saka iri rikunzi revenge iri. Nere chirume. Saka jore wakuti ukaona mkazi achishani za zitaire. Mkazi hapinda mtere teka droo wa murume. Haufaniri kusele nzeesa zitaire. Nauti nere chirume. Kavara kari poi papa. Kanureva kuti. Kana roshanda. Anenga angore shandisa. Anofanira kuyari murume. Do number one. Number two. Haasi murume. Bet. Bati murume anokona kunzera. Ito. Nimoyo. Saka ukona parumi wa ipano na wakati wa ipano. Ukona anushani saka baraka. Wasi wakuti anokona kuziwa shirimu mwono mako uye neto. Kana usinga zii shirimu mwono memunu. Hautende kukushani sabara ili nokuti wakari katira. Waisa nakura muna panisa kuziwa shirofungwa memunu. Kanonzi na hami. Zungatazo ndatozi zastiri kipasimeste ya kutenga kuti. Ahafu ndachezo hakuti na hami. Na hami. Muzo wati zumezuzo shamza zikuru. Panangu wati ikipa solusi. Simeste ya kutanga. Nda hakuto zioma mistake. Nda hakuto kunakurana chikoro. So unu nabuto zauti visi ya nifoma ule. Ababa nolonga nese mtemu ya chikoro. Aso ndisha mse. Umoti ikimu cha chingombe kwa. Akuto zioma hiri taafani kukudaro. Ngonzi ave pastor kufakure pastor. Akuto zioma kuti president taafani kukudaro. Kanduwa ziwa shunu izi nini. Munu watika inge mwope kafiki ya pera. Wakutona kusarani wakwe musangano. Shakanaka. Munu asuro uno. Wako siwa kurana chikuru. Kwenye mwaka na kukufunza. Una zapana mwaripana hapa. Wano kuna utorana niko. Ano nukutono kuti. Hava su kona. Na iwa kona wada hii. Waka fa. Waka pinda. Waka da hii. Una ikona ni kaimi iwi. Na mwene mwaka na kufunza. Consultant chai. Haunga mufunzi yu kusopa mazanga. Saka dinongo watu kona munodaro. Kusila shasi ngazili. Na hamu. Hello, church young man. I kuna kutsosera na ham. Kama na kanufu moto ina kumbanya kuna mavende. Ukona mwana una ngozurura. Iwe unongozwa kuti anditsosei na ham. Revenge kuna anotaura is sour. Andizwe. Saka anofanga kutsiva ndianiko? Ande kuna Roma chapter 12 verse 17. Ndiana anofanga kutsiva. Sezvo varaiti zivisa kuti harishandiswe nemadzimai. Roshandiswa navarume. Vatu varume vacho ngavo varume vanoziva zvakavanzika zvavanhu. Varume vapiko vanofanga kutsiva kana munhu aitigwa zvakaita. Roma chapter 12 verse 17. Muzadziwa munhu chakaipa kana akuitira chakaipa. Chakai zvakaroma pamberi pavanhu vose kuzvi kana zvichibvira pamunogona napo ivai norugare navanhu vose. Muzadziwa vadikano asi mudziurire kutsamwa.
Ndokuti wakanyora kuchinzi kutsiva ndoko angu ini ndicharipira ndizvo zvinoreva Ishe. Asi kana muvengi wako aziya umupe kudya kana afa nenyota umupe kunwa ndokuti kana uchiita izvozvo uchatutira mazimbe omoto pamusoro pake. Chokwa usakundwa nezvakaipa asi ukunde zvakaipa nezvakanaka. Haleluya. Ah akumana ndoitsana ngura ndi kudiniko dai zvaibvira ndopo ndotangira verse 18 if it be possible zvora kuti zvotokosha dai zvaibvira ivai nerukare navanhu vese murimo wakukumbigwa kwacho zvoreva kuti Paulo ari kuti zvakaoma asi traiwo kuva nerukare nevanhu vangani imika musangopinda mupfungwa yekuchechi kutaura idi kana chiparidza zvimwe zvinhu mofunga yekukumba chaiko chaiko tiri kureva vanhu vese ivo vaya maivo vava iye murume yeuya uzvo nasekurevo vaya naerita vaya nemusukuruyo neuya nemombe dzake dzakapinda munda gore rapera iye uya itai rukare navanhu vese tirai ndokuzivai muri munhu wenyama asi zvamaiwo nepamunogona napo murimuri ndimbudze munhu kuti yetsawo ya nepaunogonawo napo kakanzi kutsiva ndekwangu Jehovha amen. Chikonzero ndii ndinoziva itsvo dzemunhu nemafungiro ake saka ndoziva pekubata ivaona zvaunozivei ndobvaenda mberi vakanzi kana muvengi wako akutadzira ahwa nenyota chifuura nepatsime pako mupe mvura yekumwamwe omvui rakasadza nekarodhi raana muri kuhirana mwari ini toda kuti mupinde munyaya imushe mushe uraya huku woti komunomhanyireiko garai pasi ovaisira chikumba pamugwavha pazhe vanovunza kuti nhasi zvashangana iwo uraya huku unyasa kuiundura achiona usaibikire mukati vesa pazhe muchizuwa uchimbondiregai tarise poto yangu bhaibheri rati uri kuisa mavhunze pamusoro wake zvoreve kuti mavhunze watora fosho ukatora mazimbe anopisa emoto kwakuisa musoro make kana ukamuitira zvakanaka wamupisa achingobva ipapo anoti ndichawa mudumbu chete kuti hapana chaisa garei kana ende hazvii zvemusi umwezve akangopfuura nepo tsaukaine pano saka Paulo ati itozamai because hazviiti uyu zviite tumbonzani kwei kana zvii zvechechi tombosendeka asikana usazvinotopinda chechi ututa ani nzaroini kana zvatodaro mashavi ekumusha kwedu anobuda munawo tatichiti akapera mujorodhani munozova here kuti kwaimbo ine mutupo inopenga mazita acho munawo dai zirai chera ana chera ndoana mai vangu ka tori ana chera ari pano simudzai muri ana mai vangu haleluya chera ya hamuhora chimbere kuti ndoyera ndoyera senyi moyo vanopinda nekuyera neuyera
kunyange vanera kwai. Varipo here vana mapara. Sunze vana mapara havo varipo. Murako shom vanera kwai vese vopenga kudarika chira. Hazvichinene mutupo. Pauro vati hama dzangu. Kana chinzvira irewo nerukare nevanhu vese. Kana ita zvara mupe. Regai kuti kuparidza kuri kuri zvinhu zvisingaitiki. Hatiri kuti ungangomurera huku musi wokutanga nai hanga iri. Muri bevano mwari. Toda kutaura chokwadi singabanzira. Hanga iri because achiri kukufungira. But kure huku kwekutanga kumumutsa mamuka sei vasikana. Muri bevano mwari. Kuvata tamuka oshem. Chapazisi vanasi. Kwakanaka. Viki inoya kwakadii kumba. Amen church yama. Uchimukwedza pahuku hautangi nehuko. Aiziwi. Tangira kure. Ukazoti tochi kubairai huku uchawa uchinzi. Ha takaguta. Usagume ipapo. Nyengetetsa. Timanikizeni. Kuna umu anora mbira kuda, halo chiche umu. Ukazota, hake saika. Wo, kese. Wote ukasia, kwe tata atafanayo. Nanwe kwe edu anora ambasi mdaladi. Nyege pizza. Especially, karama msika wirirani. Ukampa dora ukuta akwire kombi. Anufunga utuwarisa muti. Usatengire pa dora. Mutakuri. Nemota, because anga chambi chifamba. Ono musia babasa, wati kanama chaisa. Mumire pano ndoso kutorai. Viki inoyota aywa, chibokwira ikombi. Ano kwira. Muzare pashu kutu, uru kuyizwe hiriwe. Shukura mawavarati, be not overcome of evil. Musa kundwa nei. Ne zvakaipa asi kundai. Zvakaipa nei. Apane kanyaya baba kuti ngatotanda reba. Zvakaipa zvinokundika. Ndozvokutaura nevhesi. Number 2, hazvikundiwi nezvimwe zvakaipa. Asi zvinokundiwa nekushandisa zvakanaka. Saka uchida kukunda zvakaipa zvaitika. Tsvaka formula. Kuti udzime pendi yewaiti. Muri kwere? Ukaisa waiti haidzimi. Unoisa bureki ndokuti idzime. Kuti udzime pendi yebureki isa yewaiti. Zvino kana zvikambotiwo ndo iwo otiwo ndo inowedzera. Yobva yatonzi dark black. Muri kuverara mwari. Kunda zvakaipa nezvakanaka. Kukunda kwacho hakufi kwatiri. Kunobva kuna Nahamu. Muri kuverara mwari. Mutsiri ndiye ari kuti usatora basa risiri rako hauzivi pekurova. Famba toda kuverenga mavhesi akatiwo chaite chibhuku muromo. Mavhesa kato, kona e pasa, mnongo daro enyu, iye kutindizo nesana nae chichacha mboitika. Tironde. James. Jacobo chapter 3 verse 1. Ino tichi. Hama zangu. Musawa zizisi wa shinji. Chokwa. Jamuno zwa kutitia tiongwa ne kupuuliza. Hey. No kutitino kumburu wa tiose pa shinji. Kana munhu asinga gumburu pakutaura iye munhu akakwana unogona kudzora muviri wosevo unogona ya zvino kana tichiisa matare amabhiza mumiromo yavo mahani kuti atiterere chokwa tinodzorawo muviri wavo wose hei tarirai magwa makuru zvikepe kunyange ari makuru akadai ya achidzingwa nemhepo dzine simba guru chokwa anodzorwa nechidzoreso chiduku duku. Echikata somkot kose kose nokuda kwomoyo womufambisi wawo chokwa saizo zvovo rurimi mutezo muduku runozvirumbidza zvikuru tarirai moto muduku unotungidza huni zhinji sei
rurimi moto wakaita senyika izene sakarura chokwa ndizo zvakaita rurimi pakati pemitezo yedu runobudisa muviri wose sorry runosvibisa muviri wose ya sorry ifesa Vesa 6 Vesa 6 ya rurimi moto moto wakaita senyika izene sakarura ndizo zvakaita rurimi pakati pemitezo yedu chokwa runosvibisa muviri wose runotungidza nzira yose yeupenyu nzira inotungidzwa runotungidzwa irwo mugena nokuti marudzi ose muka chokwa neshiri nezvinokambaira angapingudzwa nezviri mugungwa angapingudzwa uye akagopingudzwa chokwa navanhu asi hakuna munhu ungapingudza rurimi ndicho chinhu chakaipa chinoshanduka shanduka chokwa chizere nomuti unouraya narwo tinorumbidza ishe baba narwo tinotuka vanhu vakaita nomufananidzwa mwana mumuromo mumwe munobuda kurumbidzwa nokutuka hama dzangu hatifaniri kudaro chokwa hama dzangu hatifaniri kudaro rurimi moto runotungidza zhira yose ukautanga panapa chigusvani chefodya chikakandiwa pasi panapa mota dzese nematenda zvinotsva ukazotsvaka zvatanga nei harisi iri romoto chigusvani chefodya rurimi kwanzi ndoruduku pamutezo yose ende runoshanduka shanduka munhu anogona kukonzereswa nerurimi wotomuona akazvimba kumeso asi rurimi kusina kukaita zvakwaita rurimi kunovanda seri kwamazino haruri kugara pakaoma runoda pakanyorovera muri pero nomwari arudi izvozvi tikati rubate runoramba nozvoda kuuya arudi kubatiwa asi harunzwi pakubata vamwe harudi ukangopa zvimwe izvo zvinongovavavava kudai haruchadi neapitaitatisa asi runotaura zvinovava zvinotadzisa rumwe kudza rurimi kwanzi hakuiti kupingudza kupingudza shone yekwedu haidawo inoti kudhambisa bhuku yabva yati mhuka dzese dziri munyanza nedziri palendi panyika dzakambopingudzwa dzakadhambiswa navanhu ndakambowacha mutv ndikaona zinzou rakasvika fanika sepababa pachisheti chevakomana rakasvika ipapapo ndokubva rarohwa nekamwe kamusikana kakabva New Zealand kauya muno muzimbabwe kwakungorova mumazikumbo kungorova kudai kachitaura chirungu ndikaona kwadakwa pasi ndikaona kamusikana kakwira pamusoro ndobva rarohwa paitogwa chirungu ndikaona rasimuka rikarohwa rikatanga kufamba tikati saka rurimi kunokunda nzou ukamona mombe zinonetsa kudhambisa here inogona kuvata pacho asi vakomana vanovesa moto even kumuswo vachipisa ivete dzimwe dzinotoisi kwadanda kuti ijaire joki yokwira inaro pasina kecho kutsvaka kuti ipungudze but sometime tumazuva muchazoona pangoro haina mukokeri munhu achiri mari yeka asina anochaira akati horomu yatsoka akati foro yafamba akati kwatiya kwatinzira mombe inopingudzwa kubva kuchomosi kusvika pagwaimana asi rurimi nefa nyango gwechemere mumuromo musisina zino hazvinei kuti mwana anobuda mukaka pamuno kana akataura ungafunga kuti atumwa hau
mashoko ake unoti pane atuma rurimi ukagona kwakanyora unofunza kuti pakubika kwakanyora yakugombe kuti kubika unotopara chikwati chikuru wokwatisa Ngatiregei kudaro vanhu vamwari. Amen. Ngatiregei kudaro. Kana hazviti. Ndakaudzwa imwe story nambo yangu. Kakanzi umwe murovora. Akati ashanyigwa navamwe nekutaundi. Vachibva kumusha. Ndokubva avapakurira zvokudya. Chemberi dzangu. Teresa chemberi dzangu inzwa. Munazvidzoropa kudya vana mai vangu. Munogara mune zvigumbu vasikana kudya ongororewo kuti munhu wenyu ari kupa izvo kudya akafara here vanhu vamwari shuwa munofana maitika kushayiwa chokwadi isite tiri kubasa plasi zvasiyana mai musangoti ura hwangu zvasiyana mukore unoyu ukaisa inini mutikito nemanda azvichaiti Atinga dzokere kutikito ramai dikidharia nana sekuru. Ashaiti, moto tanga mafuna kuti muchauya kutaundi. Mungafa mai vangu. Akabiki kwa mai kwangu kwa kupiwa mai vodla havo. Ndokubva murora. Ati mbuya ndipei mwana wozonga wabata chizukuru pamakumbo. Imanza kupiwa muzukuru kubata makumbo mbuya. Vamwe vabati kwanzi vanodla. Kanoza makatadza kudla maere muzukuru ndobva murora abata chimwana kochireza chichikandwa mudenga chikandwa mudenga ndobva achitaura kambo kake garidutire ndosharashambira garidutire apa mai vangu vakabva vawakambo vakati Pakugara kwedu asetembu wanzari varaidza mwana chimba mashoko akadai kamurudziya kamasivanda havana kupindura ndobva vati chindipa tishu vapedza kudla vakashinga vamurudzi repindi panapa mai siyanisai kutsamwa nechikafu imi idlai zvamapiwa nyoka hadzizvizivi imi idlai Mautsama mapedza kudla. Ano chechema. Mbe vakapedza kungunduru. Vakati kwaiva udzimuroro kai handi ndodza kai chiri pamwana. Chidla. Chimwana pachakaenda mumaoko amuchemberi. Chikafara kwazvo chiona gogo. Ndobva chikanda mudenga. Vakati chimwana chikati nhasi ndokwera zvakanaka ndambokandwa namai. Amene zvavanga vachipa. Ezvo ndokandwa nambuya. Mbeka urutanga rwao ndakabereka ndika ndakabereka ndika ndakabereka ndika mwana achisoro vesu wanyaya dzambuya nemuromora ngazvirege kudaro vana vamwari mwari ngaatibatsire kana tine nhamo dzatinadzo nahami Murubira na mwana. Amen. Handei. Manzoere verse ya 10 tikopedza apa pana James verse ya 10 kwanzi nerurimi 1 tinorumbidza. Ha! Ee. Nemi nyango uchi nyango uri nganga nyango uri prophet. Chisha ungashora izvo vanhu vakadai so. Ti. Kukunombiri. Ibu panu pamperza, chicha unga shora, unga funge ya. Tika imba, tika fomba chivoko, sinyoro nyoro, softly in the sanctuary. Tika chazdiye zero, chita ura. Mano ya wakada ima gosara, ima tzimai, toro unga prea pin, ndia matatu watatu, fofo, imi misara kwa dire kuno, toda kutuwa na urunga inga shokana, haikona asi katiu. Nas tarumbidza
kana tatuka. Semu zimere. Roguri sejona. Nemvrenu ama jova basi. Semu tepire. Tofura tomo ya kachena. Tofura ya anerop. Semu tepire. Gashireke kudaro. Pakati peni. Verenga. Nai pasta kuzotaura pane zvezvaitika ndezvipi Leviticus chapter 19 verse 18 kasika tirokupedza tiroda kunamata nhasi tiroda kunamata panapa vanhu vamwari vasunguke ngwe ngapera usadziva kana kugara wakatsamwira vana vavanhu vokwako chokwa asi unofanira kuda wokwako sezvaunozvida iwe ndini Jehovha verse 17 usavenga hama yako mumoro mako. Unofanira kurayira wokwako kwazvo kuti urege kuva nezvivi nokuda kwake. Chokwa verse 16. Usafamba pakati pavanhu wokwako uchivachera. Usapupurira ropa rokwako ndiri Jehovha. Usafamba uchitaura vanhu wokwako. Chakumura maya pane afamba. Ashtawa. Wana umari gendu kuchawuri kana pali zime marizu wa zika fangu kupari za pama sabati. Ndiyo type yache. Nukuti. Zwa singa fangu kuwa ni kwa mchechi maji. Saida kuwa ni kwa kushoku. Wana wajitu fangu kita tsumwe kuti. Karelu sama sabata. Mita uchua usasu. Awusu msabata nae. Mbasa. Ufu wangu zoto wa yapini sabata. Mbasa. Asi zao umakuti. Zoto tau kwa hivyo ni mcheche board. Cheche hiyo yebi. Ili kuchewa na ufundisi. Pane wama, pane makuwa wala kutaura. Afirika cheche. Pane wama sina kuya ukeniti. Maranda yo, pata haka tau kwa. Mashoka sina kuna. Haka taura wacho, alipano. Ene, ano tutaura kutu. Waka saru kumatumba. Pamuza kuru matumba, asuma sawa. Enda shutu mwe make kana shina mata. Maribe ima mwe tilipa matumba pana hapa. Kutu ya asare. Uza fame fame ujita ura uzi sasosina kunzwa iwe. Hini nda ujidaro. Shungo taura taura bama. Kosina kuswele. Tikada utifunze. Shaka fame se mnuji swele kazi. Ia haibodi. Haibodi poti pase. Toti nekeri chume matiko nkaza akana. Ipa chena. Chituza ima amuri papi. Pasha itika. Nyeyanda kanzwa. Aisha. Kusha shashita songi. Maemuri pweni jitika. Nekuna utia rasu nchosinga zi umai. Indapane imu chipenze mre moshi. Indapane imu. Jeremiah chapter 8 pa verse 9. 9 verse 8. Jeremiah 9 verse 8. Yeah. Maribi avo misere ino uraya. Ano lewa shino nyengera. Munu unorewa shuhukare. Kuno kwake no muromo wake. Asimu uromo wake. Mumoro make. Uno mulandira. Ha! Tamuda cheche paya kanjani. Kugatana. Chulana sana. Episopati. Kwamse uko. Asimu moyo. Moyo make. Unoronga. Rimi lake. Rino baya. Zefumo. Pamoyo. Gandu kutawuri. Vashinji marapana. Wango kumile yeshino. Nemuse wakabaya kareka. Achina remromo. Omasika noru panaba. Awachana kuwane wakumana. Ni ule kwe shoko na haka utiwa. Ni mkumana uya wakutara. Omasikana wali panapa. Omakumana wali panapa. Awacha tuoni kana kunyika msikana. Because raka sangana nasho. Shaka oma. Ajuu zote. Na yifunga kuti kumba kwenye. Mayo kwa gafa. Wapi ni kaza. Ah no. Topara zana. Nukuta haka utiwa na mayo wake kuti. Iwe usambovira waka rogwa. Nemuna na mayo wapi. Baya pamoya.
kuti chiko zvakatangira kupi toko ishaka Genesis chapter 4 Genesis chapter 4 zvakatangira kupi verse 3 to 5 verse 3 to 5 zvino nguva yakati yapfuura Kaini akavada zvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha na Abheriwo akauya namakwayana ake mhongora namafuta avo Jehovha ndokugamuchira Abheri nechipiriso chake asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira ipapo Kaini akatama kwazvo chiso chake chikauya ndokwa kwanzi kudi verse 6 ipapo Jehovha akati kuna Kaini watsamire iko chiso chako chakauya nadei Kana ukaita zvakanaka ungafari here pachiso chako chikwa kana usingaiti zvakanaka zvivi zvinokuvandira pamukoro zvichakutsvaka asi unofanira kuzvikunda zvino Kaini wakataurana nomudingina wake Abheri vakati vari kusango Kaini ndokumukira Abheri munumuda wake akamuuraya naiwa nomwana muhoira apa kuti panoda hemena munhu atsiukwa namwari Achau. Ini nyata tangira ku church yezvigumbu. Ku church havasi vaedena. Kaini na Abel. Mukoma nomudiriso chinodikama umwe aignore aita zvaanoda. Ende akatambira chipiriso haasi Abel. Ndimwari. Asi akafa. Haasi mwari ndi Abel. Ndozvamba taona zvimwe namwari kuti ukaparidzira vaparidzi newe uno hakunakiko. Vamwasomboona kuenda nye. Aifanira kufa apa ndimwari. Ndi akareka kukamuchira chipiriso chakai. Asi apera akafira kuti ari izi pana mwari. Mwari hauraike saka ndouraya vake. Kukaurisa iye. Panaji tsvaga ndikatikona imwari chiko ichi. Kokuvenga kwaane kuuraya mukate. Ndikavandaona page 55. Ya yebhuku rakanzi The Mount of Blessings. Rakanyorwa namai White kunonzi. Ruvengo nehasha zvakatsvakana diabolos. Zvikakonzera kuti auraye mwanakomana wamwari. Loku vayazoti pa paragraph number 3. Avo vanovenga hokwavo. Nekuvene hasha pamusoro pavo. Vari kutora spirit ya Satan. Kuti iye yavo. Saka havasi kuvenga chete. Imviro mviro dzekuuraya. Nokuti kuvenga hakugumire kuvenga. Ukaona usati wauraya. Munhu wakavengana naye achiri mupenyu izvozvo zvikaona achiri mupenyu uri kushayiwa zano bedzi rekuti anofa sei nokuti mishini yekuvenga munhu ndeyekuti dai afa kungotiwa haugoni kumuuraya saka uchizoti kana ukawautapeuka nemota akafa iwe unoti mwari anohamuna mato Kuchechi ndoko katangira ruvengo. Kaini ndokutora chakatanga futi hakusikuuraya kumeso. Kwakatanga kuunyana. Hazo kuchechi yamwe. Facial expression. My wife vachiona pamusoro pesabata. Vanotizvo. Musi wesabata. Revenge Herald I think 1905. Musi wesabata munhu hafaniki kuunyanisa uso. Una anouna usauso muswe sabata anoita zviri kukona munhu anoda kunzi nasuperintendi nyemwererai heyo namwari zera redu iri kutumwa kunyemwerera neumwe mukadzi abva kumba kwake uso hwemunhu ndohwakatamisa Jakobho akati facial expression pane munyemwerero Ineseri kwayo kwekunyana. Usamboto kuona meno kuti ndafarikwa. Tarisa seri. Kaina akatanga kunyana usomara katena. Ko zvaita sei?
Yezi kanza. Ko ukaita zvinhu zvakanaka kuti ugwaka. Kutaurira Simon. Taifunga kuti kaina vhato handiregere Jehovah ndiregerere. Ndakanganisa upapi. Kanzi ko asi achibva pakutsugwa ndopa akatoinda nemfana musango. Sekundo anorima. Kunge vari kuvhima. Kunge vari yesi mwana wamai vake. Aimuteverera. Pakubereka. Ndo akatsipa. Mwari ndo kubvatwa ari kupiko naye abhero munomuna wakanzi ah kondino muchengeta. Raf. Kanoita zviri raf yakao. Matikono kuya kuti taichiti dzogadzirisa kanzi eh. Kwenyu kwakanaka. Zvomoda kubata dzedu idzi. Iwo pasita vakutumai kwawo kuti kuna rugare. Siyana nezvine zvemuri izvi. Musapingira muzvinhu zvemuri. Zvakatangira kuchechi. Genesis 25. Tinongotsvaka kunotangira nyaya idzi. Ko izvi zvakatangirawo papi. 25 verse 21 and 22. Tinokupesa manje manje. Ndamirisa mashano anotera. Zvino Isaka wakanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha. Yeah. Ndokuti wakanga asingabereki. Isaka mamuziva here? Ndeupi? Vananongobvuma kaizvozvo nhema hapana chavati vaziva. Ndeupi Isakawo? Mwana wani? Chete, Nazaraka. Ega. Mwana wangu, ndopato garata viringa zvino. Mwana wangu, nandi muna nobata bata nyaya dzevanomukati. Kwanditi vari kutaura ndobaba vacho ungara. Usaritengere chuma kana kuritumira chuma. Riri kunziri. Ndobaba. Kana kurifonera. Ndona zvinhu zvemwana wangu. Isaac nae Jehovah zareuka. Ura. Kumudzimai wangu. Wakomana. Nozva zvinomboita Satan. Isaac kuti azoberekwa. Papeta problem. Kuna mai. Kuti muone zvimwe zvozoita diabolos. Mai mbereko yaramo. Kunungurirai mwana arourawo. Ndomuroro wokutanga. Mbereko yaramo. Mukanotsvaga mberi kumuchionera. Mbereko dzinokuramba dzichiramba ikomberi. Zvatangira kuko. Zvimwe zvinhu zvoda kuganhugwa nezita raJesu. Ekuvharukira semutrauzi wadhiki. Ngazviperere zita raJesu. Ndobva yaramba kwakubva hanzi namwari aa ndokupa faba. Ndokupa mwana. Jehovha akanzwa kunyengetera kwake. Ya. Ribheka mukadzi wake akava nemimba. Kusi. Zvino vana vakasundana mukati make. Oh. Aka. Kana zvakadaro. Dakaiti weiko izvozvi akandobvunza Jehovha. Ah. Ndoko kanzi kuri na Jehovha. Jehovha akati kwaari mune ndudzi mbiri muchizvaro chako. Chirega chako. Ah. Kuvengane here vanhu vari mumimba kutosundana. Jakobho naIsau. Hapana atasiva. Pati Satan akabaya Jackson rekuvengana kwama twins mumimba yamai vachishupana. Ndakaranga atakura mimba akati nai mwari zvondibatsirei ndinosvikepi nemimba iyi ngaibve. Satan anogona kuunza ruvengo pavanhu vasina kumbovengana. Vasina chikonzero chekuvengana. Kuna mwana anongoti aindongova chikoshotiwa ini ndikangomona ndogova kushotiwa. Njino nzi natural hatred. Ukamfunza kuti kwaita sei manyawo zvisingaita. Ukafunza kuti ananyeitei kanzi amone kudhiraivha kwanoita moto. Kuti adhiraivha achidi kaya anogonai achivatirira pakona. Kana moto ichikona unotowata. Chavashaini kwachaicho apa hapana ruvengo kwasatani. Hapana chakukanganisira. Hava rushiye kugwa mudumbu. Pakanga obuda idhiroji dzekumba. Obuda ndokubva kwanzi. Ndikati mufata anzi anongura sei. Jakobho kwako Jakobho kwakubata gumbo. Haubudi ndinotanga. Pachazonzi ichi. Ndochachokubata chitsitsini. Kuvengana pasina mhaka.
chiri chikonzero cha Satan aisa modzi yake ero vengo. Rekati pedzise. Revenge ndiye Jehovah. Chedu kuna manje. Amen. Nekuisa mavunze pamusoro. Vakorosi chapter 3 verse 8 manya ipapo. Ha asi zvino imiwo. Ya. Bisai zvose zvinoti hasha chokwa nokutsama. Nokuenda hey nokutuka nokutara zvinonyadzisana muromo wenyu. Regai kureverana nhema chokwa zvamakabvisa munhu wekare namabasa ake chokwa mukafunga munhu mutsva unovandudzwa pakuziva afanane noakamuzika. Ndozvandakaenda pane mwe church ndanonoka ndichinoparidza pagraduation yeVOP ndobva ndangomhanya kuvestry because vava ndimirira chisvika muvestry ndakaona chembere yakanga irimo ichichema muvestry yekuchechi nesavada na tu I mean pa divine seven chida kuparidza yaichema chembere kwete zvokuchema zvo kuita kakuhuhiridza kakuhi muchechi muvestry ndokufa ndabatikana vanhu vakutoimba 285 kuti tipinde. I said kune mastanza vachaenda pa standard 2 rikandimuona mbuya ndikati zvadini mbuya kanze indai nyo munoparidza munhu wamwari zvandaitigwa na eldava moyo wangu warwadza pa church seri kwe church kunonzi nzvimbo yevestiri ataurikwa na eita mutungamiri wechechi iri kuinda kudenga kwedu kwatichainda dai mungapinda mudenga makadaro handigari denga rakadaro because zvokunetswa taneta chiri peta kutsvakamwe pano kugara for eternity nevanhu vasingatendeuki vachiti nemudenga vanopinda nemashoko avo asina kudzingiswa ngazvirege kudaro pakati pedu. Church politics. Mchechi. Kuronga kupresa. Kutenga mavoti kutaitwe eta. Nekupa chemere zvinotambura. Anozwa kuti panominati. Zvinovota. Church politics. Musanganisa zvinhu zviviri zvisingashandani. Ichechi yepiyo inoi kuronga kupenga wambona munhu achi wambona munhu achituka munhu here unongoita zvekuwaiwa munhu haachatuki munhu zviya zvimwe zviya anotaura neshamwari dzake ndozvoti chizvi zvatoitika izvo imakazogona kutonga mungaite president rini yango ndokubvunza kuti mungaite president reconference ini kuri kuti takupai chaiko tika takukupai hataura chokwadi vanhu takukupai kuti muchimboita kota imwe toona vafundisi vakaita muchangano makutoziva maranego anoitwa department imusina kumboita kana asha mukoziva kuraniwa kunoitwa nyahuni chikoro imusina kufunda makutoziva hedimasitari haana akapisa chaizvo ime hamuna kada kufunda mazoziva administration zvakadaro mbuya ime hamugoni kana kutsvaira mukichini mavatatu yana tirege kudaro svibisa chechi ine yakachena vanhu vongofamba vachitaura kuti masavada mai vari papapa svikanongomuka sanamboa anongofuma kwakazara kuikwizi mamukasetamuka kuzvotaitate kwaita imweko kungozara tokupai zvokudya ndakakuti komazveimbuya hapana tumhinduro tupfupi maimwe munhu wamwari zvaitawo sei ngazvirege kudaro pakati pedu vana vamwari mwana atiyamure tisunungurwe tisukwe pahana kana topindura topindura zvine nyasha nemunyukati kaona vachiimba mukwaya chichaungafungira
soprano nepe nebesi kofu. Aku shori ba. Kono kare waskana waduku ba. Usatanga. Unonya ziswa. Unga funga utuno shuri kwa. Kamusikana. Kaku kudoda senono. Uno utwa. Unofuka maskati la kacheka nipa. Kufuka china. Enda wacha pire kufuka. Nili kutsamira. Uno tambura. Church. Batanda kuinda kudenga. Nandi kuuze. Andi pinzi wanu mdenga. Batinda kaverenga. Aku pindi mitoro. Kupindi. And you are many which are tambura mgeni. Chokwani. Because mimi yasa kuzwa kuti ukukutwa. Asifunzwa. Kutwa nukuta andash. Ndakona kuenda. Batunye sakono. Ndakafiri. Wakaminge ipa msangana. Makuri mankanu chite isu. Uchiramba sewe. Zakuruwa makuwa. Chiti indi msata. Uchiramba kushangana nao. Uchashangana nao mgeni. Ndipa uche kufunzwa. Kumulite imbulu ite imbulu. Kwa apa ni papa sinaka ya kete kete. Nisi sotoro, mamsa wada. Nenga lakona. Ya pamuromo. So akuto isa kuimploya musikano ya basa. Oti sawada. Udalika mihete. Uto isa. Yeka taurina mafamilu. Nyango shikadaro. Kutsiva ndekwa Jehova. Ukwalinga 6:12 zaba Efeso no vati nokuti atirwi nenyama neropa alo chechema asine mweya akaipa yeri marino tinorwa na diabolos satan nyoka yaka kona munhu achigwa nemunhu haachazivi kugwa nazvo isu kugwa tinogwa asi atigwi navanhu tinogwa na satan satan anoshamisika achimproya masoja mudzibatse. Ona mkazi achikwa nemurume. Satana anotama obva atotaura kuti ndaka employa mkazi wacho. Ndora auto redu. Uku murume ari kutambudzwa nedoro. Uku ari kutambudzwa nemukadzi wekuchechi. Patsanura doro nemurume. Uyu murume harisi doro. Ende chidhakwa murume wekumarenga. Wako murume hachisi chidhakwa. Nga teka mbo kuza ya mchi msikana. Rogwa ya mchechi. Mkaramba. Mwana ui mchayo anu tuwene mkomana. Asiriwe chechi. Amusi kutsiwa. Mungu tarot. Chechi chechi. Zese zi chechi. Imu kutambura ni wenyu murume. Mwana utu mkwasha futa kutambuza mwana wenyu. Nga wenyu. Masa. Ndoti na matira yu. Tuna kufura nipo. Pane wamu wakashuita. Masati wakamchira shoko hili. Iwe mina ndukule wakashuita na maunye huyu. Kaita mura na wari mayuti gore ya pera. Iwe chata. Iwe shunari kamana. Kemi imba ya mtara. We munu uko. Utamura manju. Magude kuna mata. Mwari. Iwe ni wana wangu. Pakai. Tiguna wano yesu. Kugwane church. Iwe, kugwane church. Ugo wina. Ino hii. Yaka kuyona yukari. Apane yaka wina. Kana watu ona sharamba. Imba buda. Pane kugwana yu. Uka buda. Tukupari tira. Because tichiri kufangera. Mribe wana wana. Pane kumisa. Chumuno kujifunga uti. Uno wina ne church ino hii. Because after we need your mamuno, to eat a shumia. Maripa chaka akamira. Ata uri.